Aiwa, muri Zimbabwe pazoipa manje notoona kuti mamwe makanselas akasara muparliament ari under CCC. Aiwa, vanoita zvekubira panze, vono atenda marallies ari kuitwa naOsiya Tshabangu pamwe chete naMps Osiya, votoonekwa vakatopfeka maT-shirt eblue movement. Aiwa, izvi zvinotonzi aya atoma consequences nekuti vatoona kuti vanhu havangosangana kutozongorikuliwa muri Zimbabwe. Saka muendera mberi nenyaya iyi nokurudzira ibva wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon kuti rambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live. Aiwa, muri Zimbabwe shupe TPC toona kuti hapana kwaya kuenda manje nokuti munhu wese akungomhanyira kuna vanozonjamisa nokuti muzara nhasi nhau dzinobuda dzichinzi in a bold move that may result in recourse for pledging loyalty to another political entity. Several councillors elected on the Citizen Coalition for Change ticket recently attended a meeting organized by former party members Gift Osiya Tshabangu and Moses Chibaya. The gathering held in Bulawayo marked the initial steps towards establishing a new political outfit that has gained traction on social media under leadership of Nelson Chamisa. Saka vachiendera mberi vanototi Chamisa anotospota mamwe makanselas mamwe MPs akasara zvichinzi Chamisa, who resigned from CCC last month, saw attendees of the meeting blue t-shirt emblazoned with the words Democratic Alternative in Zimbabwe. According to CITE, prominent CCC councillors present at the meeting included Donald Mabuto of Ward 19, Nevimbo Maposa of Ward 29 nevamwe. Saka ndozvakaita kwachinzi aiwa vanosochamisa vakatoona mamwe maMPs akatopfeka maT-shirt eblue akanyorwa kunzi DAZ. Muri eZimbabwe aiwa tiri kuona kuti CCC iri kukumba munhu wese, iri kutora munhu wese. Tiudze mafungiro enyu pine mucomment section medu, musakana kusubscribe, kulike, pachotina on the bell icon kuti rambochiona maupdates andokupa pano paZim News Live.